nini moza kuti chintu da kutanga program tsvanemi atingati munhu unokonwa kuverenga kana kukonwa kunyora muswe svondo oga muchange muchitopfeka uniform da kutenga uniform yekuti kuti mwana wechikoro baba vayani nekuti tinoda kukudzidzai kunyora kuti a e I o u ndatidzokorera zvakataura a e I o u handei a e I o u handei nditi yeah ba handei bachi ba baba mati ba e I o u handei che chi cho chu uchiripure handei paepi ashua babari vatoda kuvadzidzisa hatingamboiti munhu noti nekuti mukaita foni muchataipa sei kuti sisi chero munoyarini kuno muchataipa sei ndoda kutsvakira uniform boys vesei sunday makuseni ega ega tinotombopinda mukati mechikoro totsvaka chibhodhi hatingati munhu akaderesa zviti ine mai varume nire masoksi mutombopinda makagumira grade 2 kaiti maiti makagumira grade 2 nechiseitwanidi kukomita student neheti yemwana wechikoro chaiyo sanheti nekuti isiri hatingambo ini nenditori nayanguwo sikuru uniform neboys vesei tikuperekedzei mpinde muchikoro ine mahepesi aiyo inenge chibva mubudu mangu vanhu vese anopfeka maifom toda kugara nemupasi ende muchatonyora because hamugoni kunyora kababarwai kunyora hamugoni hamozviona muda kundogarire pasi kunyora hamugoni chekutanga hamugoni kuverenga mari hamugoni metsa hamugoni chakawanda saka ini hatingamboti time yekuti tigozokutosira kuchikoro munondodzidziswa nani kokuva nechido nemi isusu tisiti munotori nerudo nemi nekuti isu toda kuti zvoni musazobirwa mari mugonewo kunyora kutonyora zita renyu chaiko chaiko mufana kugona nekunyora kutoti mavara baba variko sekuru vagwara takati zita remwana nya hamurigoni kero hamurigoni muzvozodei kuita a b c d e f g handetoni a b c d f e g a b c d e f g a b c d f e g a b c d e f g time chitambira ndokuzinakje f e g a b c d e f g a b c d f e g pesi simukautibatsire mwama yedu mani a b c d e f g danidzirai zvokuzotesa pesi ndozvinei inati tikubatsirera nei isati mokuseke isu zvinoda daitenda kuseke mubari vakatisina zvinhu nekusaseka mani nosikichi bachuvo yemubatike papaniwe bachuvo yemubatike unobvisa munhu confidence nai itoda kuti vanhu vavafuwa ufane kuseka mubari vanofana kugona handetoni handei a e I o u handei a e I o handei a e I o a b c d e f g that is the same a b c d e f g a b c d f e g a b c d e f g a b c d f e g a b c d e f g a b c d e f g e f g e f g e f g e f g e f g e f g e f g pesende a b c d e f g a b c d f e g kuda munobva pa ndi vanhu vanoti vakapasa karetu baba vari mutombotodza zvotapulatu izvo zvichamubvunza zvake wachakoniwa a b c d e f g a b c d f unozonyora kana kwevira a b c d e f g a b c d e f g
A B C D E F G. A B C D E F G. A B C D F E G. A B C D E F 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 G. That is right. A B C D E F G. A B C D E F G. Yeah! Yeah! A B C D E F G. A B C D E F G. A B C D E F G. Yeah, A B C D E F G. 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 Yeah! Kuvakira nomira mufundisi wechechi panenge akamira achitaura navanhu achionekwa navanhu vose vanenge vakazara muchechi haina ndinakambowanda zvangu handineka kutenda sireki yangu ndikubva naro basa renu riri kufamba ndinotenda hangu. Saka inonzi chiya muri kuisa maezguloripopi yacho modi kuvhunza vamwe vanoshanda navo kuti zvatoita izvozvi zvonzi zvii, zvatakuisa zvonzi zvii, kuitira kuti kugozodzidzirawo mangwani. Vabvunze zvichiva zviri kuitwa vanaita vanenge vari kuita chii pamusoro pechii.
Zama muchisenga zvose kubva zvino kusvika nhasi hamuzi kudzodzi. Hayi. Tichina zvataisa namatopu nemavhawo nedhezi kuti tinovaipapa banani. Nozi vaudze vanhu ava kuti nawe zvozvita kuti inonzi back filling. Tiri kuisa back filling pamusoro pechiucheni ichi inomira bhishop wechechi yetiri kugwana kugadzisa kutoti ndopanomira mufundisi wechechi wanayo kutoti zvifambe zvimire zvakanaka. Chidzokera iri kuitwa yamaita inonzi chii? Back filling. Inonzi back filling. Yeah. Kana apedza back filling vanenge vakuita sei? Napane potsindiko. Potsindiko kurama. Kurama pane zviro Saka chaka mukuchiona sei chidesign ichi? Chakanakisa ichi. Design chakanaka zvai. Chakanaka. Mvura ndiri kubuda zvishoma nezvishoma paPullpit. Saka muchete zvamamboita zvezvokutotora mabhaketi mudai muchikuturira. Iye mujojo tengi sei kuna ndinofukwana 10 yoitwa auto close na 1. Madhiramu mwasi wapedza ese mambombira pasi tachayo. Koma kushama mambo wapedza mapedza ese. Saka mangwana zvisi zvovata zvakazara nhasi zvovata zvakazara sazokangamwa. Saka rari sei basa rePullpit? Riri bhosi. Motondoudza zvevanhu vekukwachimi kuti takaivaka temberi yaMwari tikavaka panomira bhishopu. Akuudza kuti muchamira bhishopu ndiani? Ungangovakawo pasina bhishopu ivo panotoonekwa bhishopu unongomira pachiparidzira vanhu vose. Bhishopu ndomunoona wakakodzera. Unogumira ipapo. Ndapashoda kusekwa nevanhu ndinotonenosva zvaita. Ndichagona chete, ndichagona kunyora. Hachadzidzisiwa zvangu, hachadzidzisiwa. Mahara tine chikudzidzisa mari. Ngatezvo zvimakutonobhadhara mari kuti udzidzisiwe. Mari inoine ichipotobuda. Mari ine ichipotobuda. Taura dzidzo pese. Zvakanaka. Vanokuramba vachidzidza kusvika vachagona. Amen. Tose ndokwatakabva nako. Saka vachagona chete. Vachaibata dhilo. Vachaibata. Nebhuku renyu kudai. Nefoni. Ndokutotaipa kudai tichakona muchitaipa. Motiza mutsvairo bhodhi mune muchitya kutaipa. Tinokuonerai but muchanyora. Handiti? Hatingamboiti munhu muti mhinda asinganyora zviti. Togoti takaite munyika yeZimbabwe. Kana iwe Jesu kudenga utoona kuti makasiya baba vari wavari sei. Toti havasingagoni kunyora vangati kudii? Saka tingaiti murume nemukadzi asingagoni kunyora hazvigoni. Kana kunyorera sabhuku mauti kuti udzai maeke hamozvioni. Asi zvotora nguva. Musazotya muchiti ndazvikoni kana because vamwe vanogona kunyangadzwa nekudzidza vachiti zvobhowa kana ndosaka chikuti vakomana ava vanenge vachikuperekedzai vari sure kwenyu. Musarwa kunyangadzwa kana kusvoda nditi. Nenyuwo ndei ndakapfeka yangu ifoni. Ndirimo ndinenge ndiri head girl. Saka perfect ndiani? Kuti moita head boy.
ini ndio chaidi eti kwa mwanzo shole Chicho kuchagila mabeji kanzi edi kuli babaluba. Iwe tato no linyolesa beji lolo. Class monitor. Koma baya kachuko. Bacho bote mnanakala mwana kwayo mu class. Prefect. Chicho tachikolo nemi babaluba kusika manyola. Na ifa vodzidzira. Kutonyola kuti a e I o u. Nasimo mbongo mapano chingwe kusvika makugona alphabet mozoinyora futi saka guys ndo chimwe chiprogram chachaita nababaluva nekuti hatingadi munhu wekuti haakuzivi mari haazivi kunyora haazivi zvose ambozviona saka izvozvi toda kuzodii toda kuzoti vambozonzwawo audio yakabva kuna nasabho kumautsi foni iri kuchaja ukoti mbona kuti yaita chesa foni yangu pula kuti yadii yanayo pamwe yaiti saka kukusura vari kumboferefeta kinonzi paPullpit yedu vachiitira mvura handivaradza zvayakaita dhizaini iyi wakaiwana kupi yeke saka ndo zvainenge yakaita kudai wotenderera zvongonyuka ka izvo chitina chiva chachidzosera segosi ndo pangu achipinda napo saka ndo paPullpit yedu zvainenge yakaita kuda mwana kana tutoresa kuitaura kuti paPullpit pamwe mwana kuti out hamene ikoko handiti saka ndo patira apa ini chakandibudira ndizoziva kuda mwana kana kuti chakashata unoziva munhu mutema ungambomugoni